There's no place in you. Regai ndimbo kutsiura inasi rufu kusipo. Ndikuzivisei se uyu akazivisa hama yake kuti uite kwazvo pendera mumba rwarege kuona. Jesu haana chaatadza. Isu tiri panyaya dzedu. Iwe unozviziva. Hanzi akati apedza kutsiurana neshamwari yake akatendeuka akatarisa kuna Jesu. Ndo pane nyaya yedu zvakaonekwa nomutadzi. Hanzi akatendeuka akatarisa kuna Jesu akati, Ishe, mundirangarirewo kana mopinda muumambo. Praise God. Yaiona a mere man, a prophet of miracles. Yaiona Ishe. Yaiona zvichiperera ipapo. Ngatiburutswe pamatanda patakahemwa. Tidzokere kumadhiri edu. Yaiona seri komuchinjiko. Zverino pasi zvaitwa zvapera. Zvaguma yadaidzira. Wamandadzarira. Mabhuku oupenyu apetwa. Yaiona seri kweupenyu hwamasvosve namajuru. Yaiona seri kwamadhiri. Yaiona seri kwemadhaimondi nendarama. Yaiona seri kwamagonyeti namabhazi nemishikashika. Yaiona seri kwekukroswa kwamabhodha. Yaiona seri kwazvo. Yakaona Jesu akupinda paumambo. Akadaidzira achiti, Ishe, kana mopinda muumambo mundirangarirewo. Kana mopinda paushe mundirangarirewo. Pfungwa dzangu dzinondiudza kuti handizvo zvaakaona chete. Anga akatarisa Jesu ari mukurwadziwa, mbambo dzakarovegwa, akasungirirwa muviri uchiremera muviri wawo. Akatarisa Jesu, akamutarisa kubva kumuvhudzi kusvika kutsoka. Pane zvakaonekwa nomuchinjiko, pane zvakaonekwa nembavha yepamuchinjiko yaiye kurudyi, zvisina kuonekwa neparuboshwe. Munozviziva here kuti mumba menyu muri murume nomukadzi pane ari kuona umambo hwekudenga mwazvioni? That's why baba muchizviziva kuti fodya inouraya, hamusii fodya kuti mujoinane namai kunonamata Mwari. Ndo zvazviri. Mumwe anovona zvoumambo mwazvioni. Munozviziva here kuti munogona kunge muchidaidzana hani nahani, muchirara mujira rimwe rinodziya kwazvo, asi makasiyana kana umwe pakati penyu asati atenda kuna Jesu mwachitenda. Munogona kunge muchiseva nyama yehuku mundiro imwe, mapakurigwa, asi makasiyana. You are totally different. Ichokwadi nhumbu ndimakanyanise inozvara mufundisi nomuroyi. Iroro idi rizere hongu makabuda munhumbu imwe, asi mumwe akaona Jesu, mumwe haana chaakaona. That's why mumwe anoenda kuchechi mumwe haende. Saka mbavha yokurudyi ine zvayakaona zvisina kuonekwa navazhinji. Number one, ndofunga kuti payakatarisa musoro wakanga wakadzikwa minzwa, yakatarisa ikaona seri kwenguva. Seri zverino pasi zvapera. Inotarisa Jesu amuka kuvakafa, wakunda rufu, wakunda zvivi. Inomutarisa yakaona Jesu agadzwa macrowns ediamond, etopaz neberiri, ejasper necristolite. Jesu apfeka crown iyoyo, huze ihwohwo. Mbavha inoti, Ishe, kana mopfekedzwa crown iyoyo mundirangarirewo. Handifungi kuti akaona izvozvo chete. Akatarisa muviri waJesu, wakanga usina nguo, wakabvaruka neshamu, shamu yesimbi. Anotarisa ropa richivhinza, anoona seri kwenguva. Chinoora chapfeka kusaora, chinofa chapfeka kusafa. Anoona muviri wakararama munyika yourwere, wapfekedzwa mbiri, wapfekedzwa nguo tsvuku, nguo youmambo.
yakanyikwa muropa. Mbavha inoti iyo, Ishe kana mopfeka nguo iyo mundirangarire. Handifungi kuti akaona izvozvo chete. Handifungi kuti akaona izvozvo chete. Akatarisa vanhu vakanga vakapoteredza, akaona vanhu vaimuuraya, vairoverera Jesu, masoja, vaFarisi navanyori, vose vakanga varipo, vaiseka. Anoti avaona, anoona seri kwenguva, achiona madzimambo akuwira pasi, achinamata Jesu samambo wamadzimambo. Zvese mwezvina nezvidhoma nezvitokoroshi zvose zvichiwira pasi. Anoti, Ishe kana monamatiwa mundirangarirewo. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Akatarisa maoko aJesu Kristu, akatarisa maoko, akati maoko akabayiwa. Anoona seri kwenguva, aona seri kwenguva, anoona iye maoko iwayo abata tsvimbo youmambo, abata the scepter of the kingdom. Anoti, Ishe kana mobata tsvimbo youmambo, ini mundirangarirewo. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Anotarisa muchinda uyu, anotarisa makumbo aJesu, anotarisa makumbo akanga akaroveregwa nembambo nezvipikiri. Anoona seri kwenguva, rimwe ramazuva zvoitika, Ishe akukwira akabata tsvimbo yake pamasteps ekuenda pachigaro chirefu chakakwirira. Anodaidzira, Ishe kana tsoka dzenyu idzo dzinonzi dziri panyika, chigaro chiri kudenga, kana mokwira kundogara pachigaro, ini mundirangarirewo. Handifungi kuti akagumira ipapo bedzi. Zvakaonekwa nembavha. Anotarisa, anoona madzimai akanga ari kuchema, the wailing women. Anoona seri kwenguva, anoona seri kwenguva zvaitika, mambo wamadzimambo panzvimbo yake akunamatiwa, okudziwa. Anoona the whole universe, the fallen and the unfallen, men, saint and angel, vese vakuimba Hosanna to the Son of David. Hallelujah. Anodaidzira, Ishe kana moimbirwa Hosanna to the Son of David. Marudzi ose kubva kuna Adamu, tevere marudzi ose, pana Seti, pana Inosi naKainani, vese kana vokunamatai, pana Maharareri, baba vaInoki, pana Matusera, pana Rameki, pana Noa, pana Shemu, Hemu naJafeti, pana Hebha, pana Arifaksadi, kusvika pana Tera. Marudzi ose onamata Mwari. Ishe mundirangarirewo. Anoona pana Isaka naJakobho naJudha naNafutari naZebhula naAsha naSimeoni naLevhi naRubheni naGadhi. Anovaona vose pachigaro. Anoti, Ishe, when the 12 tribes sing and praise and shout Hosanna to the Son of David, Ishe mundirangarirewo. Anoona ana Moses achiyambuka gungwa aine vana vaIsraeri vari murenje, chingwa chemana chavakadya murenje chopakugwa, vonwa mvura yakabuda padombo, dombo romusarasara. Anoti, Ishe kana vakudya chingwa pamberi penyu, pamberi pechigaro, mundirangarirewo. Kana vonwa mvura inoerera ichibva pamwoyo waMwari,
yoenda parwizi rwemvura yeupenyu ichidiridza mutope. Kana vomwa mvura iyoyo mundirangarirewo. Ndo neniwo pandinoti Ishe neniwo mundirangarirewo. Hausi munamato wako here kuti Ishe neniwo mundirangarirewo? Kana uri munamato wako, ona zvisina kuonekwa nevamwe, ona zvisingaonekwi nevamwe. Kaona munhu akabata bhaibheri